ndakakuratidza mama, ndakazvibatira ruva remwoyo wangu. Ndodakuratidza mama. Makanya apa itu buat training? Ciripa. Do pada sih. Kapan apa seni beda ini? Ada mana orang cipu, mana orang sekarang. Kacau zaman ini kan. Pana cengket ini. Cuma kau tu zaman ini. Mungkin orang ni itu profit. Dapat kulen bukan mana orang kana. Ibu ni deh tu mana orang. Macam mana ni ada kan? Cipu masih ni tu. Tangwa sitaje kujikiza mayote maiwa bachipunga zacho Kala ni kuna msinga zio mai wagi no anika maisori chipo iyo kwazacho Yesu. Ino sitarangu rinodana unge mombe iri pajana hanziko nai baba. Iuyi. Nai mama. Manga muchafana kutaura kadini kubengo. Namba dzangu munadzo dai mafona ka. Nai mama. Ndipo uri pano chipo. Ha? Musazondana. Ndipo uri pano Mama. Rundo rokutase. Akatandi promise zvombe. Nini vatete. Mama kataironga tsoro nemwana nzidzenyu ndichifana nekutakura mabhegi Jono kuona kundidaro ndikangofonerwe ini kusvika pano kuona kuti kuudza mwana wangu pano pamadestitutes pano aiwa murotodzikama inembozviziva kuti chipari kundiunza pano ndeiti pamwe kakunenesa kupalasi sezvakadzidza zvikoro zvinodhura kudaro ende munotondishura chokwadi zvinhu zvese zvakarongwa izvi kuti muexpote muzukuru ndiri joni kudai so kundigira mashura ndakazongoona chipo ane mimba ndakati ndodiyezvo ini ngasatonzwa patete vacho vanopenga vana kurera muzukuru ndakati ndoenda naye manje pano handisuda zvizhinji induda njuga dzangu chete vatete ndodzandiri kuda zvezvimwe zvizvi aiwa hapana imimi mangoita basa renyu rekuti pano pfuma yangu ndiiwani vatezva ndido mwana wekuchakire kuno wega mwana wenyu aripo kana kuti havo induda mari yavo namba inorambiwa chikabva chapanange mari yechikwereti. Mari yechikwereti saka mwana wangu akamarabisa deposit. Ndikurairarira kwandaita kuya. Vatete mbonyarareka. Imbori mari iweyo. Kana tukeji yeshuga inotenga. Ha? Tupa mari yemhiripiri. Nai matezva. Mwana wangu uri kutora sei? Amai ati vachibuda mari yenyu. Inoiva mari yenyu ke? Inotasira mari inotenga iPhone 11. Matezva. Ha? Matopedze ere papa. Aiwa. Matopedze. Aiwa. Izvi zvikaizvi. Nokuti madzikisira kuti nditobvisa. Matopedza. Aiwa. Ndiudzo kuti matopedza. Zvino property yenyu yese hapana makatenga in cash. Inini pana baba musha ndini wechikwereti manje. Matopedza era. Aiwa, ngaibude. Kana zvichinetsa mafiriji ako ngaburitswe. Kuti pana madhinda akuteswa wechikwereti. Ndini ndikugara nechikwereti inini. Aiwa. Ini ndinouya nemuridzi wenyaya. Ndikuda pfuma yangu. Pano ndakugara. Kusvika maipa mari yangu yakafana. Hamungapi mari yemhiripiri. Manzo, hamungapi mari yemhiripiri. Yezvo ine nekutoitora mari sezva ndakaperekedza kauzvo iwe wachipuwa yako yepfuma because yengambweti indyangu airtel kutoisa nekuti kuni ndakarwadziwa Aiwa, ndopindirwa nestate. Taure